Guys, ndoda kumbonyatsa kutaura maadvantages ekushata evanhu vakashata nema disadvantages evanhu vakanaka. Beautiful girls, you are so disadvantaged in a lot of things. Vamomana, one, mire ndikudzei, pese pamunosvika munotizwa nevarume kuchinzi mune mari ivo munongositorina kana sendi, advantage iyoyo. Two, pese pawasvika nebeautifulness yako iyoyo unotonzitenga zvinhu zviri kuitika ipapo, pana pachida kutengwa kana pari pachi kunonzitenga iwe nokuti unenge uchitongoluka kuenda nemari, so ikusina. Number three, varume vanosvika kusvikira anytime, varume vanosvika kusvikira because vanenge vachingoti anaye munhu iwe unenge uchitotsvaga munhu wacho hapana. Munone madisadvantages enyu imimi vakanaka, imimi muri kumaona kunaka kwenyu kumadisadvantages. Kungodai so usina kana mari hauna unogona kuenda nokwereta. Kunogonzi vanhu vakaita semi mukashayiwa mari. Vanhu vakaita semi mukashayiwa mari hautogoni kukwereta mari kune munhu because unenge uchitongonzi mari unayo even usina kana sendi. Aiwa, vanhu vakanaka mune madisadvantages. Mune madisadvantages zvisingaiti. Madisadvantages akawandisa. Kuzoti vanhu vakashata sesi kudai maadvantage atinawo. Kodai mhoro yemakadi yenyu. Mundipewo kafoni number. Komundidawo here. Chichichi mafoni number otodi utovapa. Saka very easy kuti udini uwane munhu. Number two, chero kasvika panenge pachitwa mitambo kana kuti kudini kunongonzi shata kukuwanewa nepi mari vava unobva machikontributa iwe unotosiyiwa uchinzi havana kana chino unotogara utongoshokwa kunzi havana kana mari ava hanitoona. Saka haukontributi pane kontributa vamwe. Munhu akashata even achifamba murodhomo anomaona kana mabhinya chechewa achida kurobha haurobhiwi, unototi nderimwe bhinya iri nderimwe bhinya iri tingaropa si bhinya, hazviiti. Saka vanhu vakashata kazhinji kacho tine maadvantages akati wandei. Even nje ndikakwira mukombi kudai ndikona kuti ndakagara ndega kamukombi pasiti vanhu vachitiza kuti ndikagara nemunhu yakashita kudai, vanhu votiza ndosati ndakagara ndega. Saka vasikana vakanaka haminoti muchapagadzisa sei question yacho haisi kubalansa zvakanaka. Mungori nemadisadvantages akawanda sevasikana haminoti chii chinoitika nemi handitika